nemaamerikezi kuda kuti fixa chete kuti aiwa mara haifaniri kuuya kuZimbabwe kwakasvika imwe nguva yekuti even hurumende chayo kuti itumire mari kumaembassy mari yaibatwa kuti dherera kudaro kuticha vana vadiki nokuti tine tichishandisa mari yavo zvinenge zvakanaka kuti dai zvazvotatishandisei machinese kuti zvinhu zvisanyanya kutiomera nokuti zvinhu zvakatiremera muri kuzviziva mese kuti hatisi kushandisa mari yedu yemuno muZimbabwe tiri kushandisa mamulti currencies edzimwe nyika tiri kushandisa euro american dollar ndorinonyanya kuzikanwa nerandi nepula ndodzatiri kunyanya kushandisa asiwo vechina vakavhura tikashandisawo yavo ndofunga tinenge tapani nani nokuti yezvino zvinhu zvinenge zvakaoma american dollar yacho haiwanike.